Dzoburitswa Pfuti. Yeah, Dzoburitswa Pfuti, mama. Jondo ari ndatotora. Yatorwa dharapa vari kutora da. Wazi driver aburika Pfuti yatokuza atungana kuti akudzira. Anofuna ukondise. Kuitwa kudhara zvikitwa nemuri machina kana kuchidzita pana. Apa tochipata se ende zatatora zve6 pakutora zvemadhumbu 2 asana maona Idiniwo mapfungwa dzangu ndisingazivi kuti kune vamwe vangu vanogutsikana nazvo. Inini pamadhumbu 4 muri kutaura teta 25 nerimwe racho ratinouva kwadzimba dzake. Iye anodhina kwedhumbu nedzimba dzake chete. Muzi pano apa tataura kuti panapa hapazi pake hapazi pamai vake. Pano pane paambuya. Hatingatorerwe isusu nhaka nemuzukuru. Nai panzokwa kwamushandiswa chete. Sorry mimi ada ni masawadi. Sorry ni masawa. Tauda ndamedi kuremekedzawo zvakanyanya. Anditika. Ndoma ndambokuudza pamakaita problem. Anditika. Problem yakaiswa ni yamakaita iyi. Anditi. Makamusiya muzukuru wenyu achigara pai muvillage menyu. Akasvika pakukura paato nenhingikiri. Ivi michirengedza kutarisa kuti haasi mwana kana tichienda akaenda ane senya mafema muchinjisa sei nemukodzi
aneseri nekuti masavu handiti isusu tiri kutaura kuti toda kuita zvinhu tikutotira kutoteke tudzo maona because mimi ari kutaura kuti akakafenza makamusiya akafenza achirima handiti ndokungatatobeedza kutoteke tudzo kuti minda madhundu fuadzokaya handiti tikuti pasara tuyayo handiti mambo vari kuti imimi kana mune mari yekudzosera munhu akatenga ndozvinoita vanhu vakangwara isusu tine mari yekudzosera munhu akaita sei because apa pasina zvokuti one zvamuri kutaura izvo isusu toda kuziva kuti muri kukwanisa here kudzosera munhu chii mari yemunhu akatenga takumbira kuti muzukuru andozoti mari yaroda padzimba dzacho muzukuru hasi achataura handiti ndani munhu pamusoro ivamo azvino tachikumbiro baba vangu vanofunga vabvunza kuti achikumbiro zoti muzukuru ndinofunga vangotraya kushotina asi nhau irikutoti vabvunze kuti muzukuru ari kuti mari handiti inhau yekuti muzukuru ndiye akachaja munhu akamupa mari ende ndiye akadya mari yemunhu 1 2 inini mambo ndo pandambotaura penchiti constitution tinoivhotera asi iri kuti dzvanyirira pamusoro pazvo mambo handizive kuti dhunduru rakavakira muzukuru uyu idhunduru rekuti rakakura tichida kunyatsotarisa pamadhunduru acho ese tichitaura ari ipapo 2 madhunduru asara nemuzukuru ndo madhunduru mahombe eipapo hazvikwanisiko here mambo kwaakutochema hakusi kuti tiri kuti ndo zvatiri kuda kwaakutochemawo mambo hazvikwanisiko here kuti iye muzukuru wedu tandakagasana nechiti muzukuru wedu handiti hazvikwanisa kuti iye hatiti mumajaga Wazi kana mtuya kumudare RaMambo kana ndezvinotaura kuti ngaende kumberi ichenda kumberi kwacho mambo wazi usabapedze wanyaya kutaura kuti ende kumberi aiwa kana yena mberi tinongonyora bata haune wina takwanzosereseri mberi takuchidzosereseri 6 wochienda kumberi ndozvatakutoita mwana wenyana masaru ende izvezvinhu ndozvamunokuza zvese izvezvezvi munotomwana inotora kuvhikisirai wona ndingaende mberi kuti aiwa uyu ndozvarikori ndozvarikori isu tinakuraya hatina kana basa nemisha yenyika manzoka tanyatsokudzai chokwadi hatina kana basa nemisha kutove kushafa hatina kana basa nako but toda kutoita kuti mugarisane nemuzukuru wenyu isusu isusu varikuperi ndeava manzoka pamusoro mambo Mudare ndaikumbirawo kuti daimesa judgment nokuti avari kuona dare rinosenza nekasumaro kasumaroko variko nesina basa saka vanozoita apiwa vachinoita kuchina roko ati unoti vanonohwina here tozosangana vakubva kupi imisa judgment vaenda havo nejudgment yakumberi kumuroko vacho vagona kuti vanonoita seiotaura kuri kuti ana mfakosi ana sekuru angabvumirana neidea yemataura ivo vaiti pamadhunduru 4 angadzoka kwavari aya angapuwa mumwe sekuru kara vese vaiva holda ari 4 vochitaka kuti restructuring kugovera patsva tofunga ndandivunga kuti dai vanga vazvitambirawo aigona kuti fombo yakwavari kutonotopatapa sei nokuti pamuri unoti tosvika munhu 1 uyo akatengeserwa nda kutengesera imba iri nemadhunduru mairi anokura mberi kana makaenda kupi nokuti hamune wini nokuti andikaenda atengeserwa dzimba ndakapuwa madhunduru mairi akundida kundibvinga yakatengeswa nendikomishai hatizomboziesa zimbeikatangofenerwa zvakutengesa nyika masaru handititaura kuti munhu waungamutengesera mari dzimba nemadhunduru aya kuti vaone mamurifad pamusoro chakati ndoda kutanga kutaura ndichiti ndikakutengeserai chinhu nhasi ndikadafunga chinhu cheche munhu anogona kuisa makapi ake
haachatoni because chaachati ndakamutengesera 6000 ngwanye vamuri munzvira 6000 haachabvuma ane nguva yakati yake hapana munhu takamumisa pakauya achitema mama tongoti zvataura mazvigwa zvataura masawa handi 6000 saka imunoti because hamuda kuatengesa musha saka imuti ine 6000 pamusoro mama achiziva kuti 6000 aratijeska 6000 aiwa wabvunza zvirai muna munhu akutengesa maaratijes autengesa nemahusu muona zvipitika marumeka ndezvekuti tinoda kuitira kune vanosangana nenyaya dzakadai kune vanenge tomboti vane vana vehanza muzimbabwe kuti musasangane nedambudziko rakadai kana kune vanavo pari zvino mumamishonga ibvai manogadzirisa mukuzvinzwa because ezinezi vanhu vanenge vakuya kuno kumatare kumatare isususamambo vanenge vachitirada kunodzita se kutseketudza kuti zvinhu zviita sei zvinhu zvinenge zvakakanganiswa nemadziteteguru yenyu maona and munhu wese ane kodzero because akaenda kunyange kumberi kana kupi nekupi akanotaura kuti nini pakafa ambuya because dati kuti ambuya vanga vasingagare naye zvaigona kukubatsirai maona apa kutotraya kutseketudza nekuti madzoka vamwe vacho nemaita vanyarikani maona saka tikutoedza kutoti titoita sei titotseketudza kuti pasawana anorusa mawana mungohwina mese uyoya because angapa vana vake makatosiya ndofunga tosiya vananyu vachitoita zvavanoita ipapo mawana plus chimwe chandokumbira hanzani nhasi mazuva zvakoreraiti asi kana muchiuya kudari dana ripi shungu it's better kuti ukuvadze mambo nemafacts because wakataura kuti angaende kumberi isi tinongokuenda ende chandozva nyaya yeminda nongodzwa kuna mambo maona but mafacts zvichazvinzi varomwe vanoti facts asitable munhu taura fact mambo pane pamwe uchikotaura fact seuyu mukomako ari kutaura zvinonzwisisika kuti hatingape mwana waatete otora nhaka yedu ona ende oposhuwa zvinhu zvisingafanira kuti azvichiita sei zvichiitika maona but zvakatoitika saka tochiita sei ndopamwe tochiisa musoro pamwe chete kuchitokumbira kuti ona anza muzukuru isusu musha takakura ona nasekuru wako mhingi hana musha kowadi kuti titseketudze pane mina tui totorohwani kana kuti hafu topowo mumwe sekuru wako kutaurirana maona but manje munhu akangouya uchingoti already ndinoto nejudgment yangu mumusoro ona nyaya haifanira kuti kana vachienda munyaya usangoexpecta tiwondohuna chete taura mafacts ekuti mambo anonyatsonaavakuta vafacts maona taura tinzere tekupedzisira nokuti tauda kuti nyaya yenyipere ine ndati aidza mokuwa maakuchipuwa madhondoro aya ko uyo osara pakavakwa dzimba dzacho nemadhondoro ake nai mauwirirana nazvo here pamusoro imama kutaura kwa pane zvakuri kutaura zvokuti madhunduru 2 anosara kwaari madhunduru 2 aya asara kwaari isusu chatiri kuramba mumusha medu ndiri kukumbira ukamene kana ndiri kukanganisa isu chatiri kuramba mumusha medu kupinzirwa mutorwa mumusha isu tiri munyika medu murai menya munotorwa kana muchida kunyatsokuwirira ndati kuwirirana chaiko itai kuti mauri pamadhunduru ake mainye nedzimba idzi kana kuti imo murifa ndachi mari yarehwai moyo manotora hesi madhunduru enyu ari 6 nedzimba zacho kana zvinhu zvasori baba naokatari kana zviri zvemari
kudare takamangarwa tisingazivi, kutengeswa takanzwa tisingazivi, teta kutodzokere kune tine mumwe mukoma mukuru, tine vamwe vatasiya kuHarare, takunotaura kuti dare ratichi rifanda Nemuzukuru mari. Isu tiri muno muti ini ndini mukuru chete namukoma apa. Saka kuti tidaire kuti mari tikurifanda mangwana tikurifanda musokati ndendanyepera nevamwe vasi. Nekuti vakatengeswa vakutorifanda kune munhu akatengesa handizvo mari maakutopa uyo akatopa munhu kudhara akatopihwa mari yake. Saka inini hamuchafisana nemuzukuru wenyu, maakutofisana nemunhu akatenga ipapo kudhara, ndiye hamuchapa 6 yake iyoyo. Pamusoro iyi tazvinzwa zviri zvakudura takumbira kuti musi wa 24 apa munonyatsoziya musi wa 24 zvamunenge mafunga mozoya moita sei mozokira kuna mambo pane zvavanhingirikina. Kana musina kutoti hamuna kuwirirana zvamafunga, pamwe mauya nedzimwe, pamwe muchanowana mamwe new facts ekuti munachitaura kunani kuna mambo. Ene musi wa 24 mokurumidza kuuya totanga nenyaya yenyu toona tiopera sei. Wesi panapa tinosvika pamwe muchange manyatsofunga, iye muzukuru anyatsofunga kuti pamwe girana sekuru ndowape 5 madhumbu iro osa rake ne1 muchitaura futi naye munhu akatengeserwa, pamwe achazoonawo kuti zvoshuwa izvi azviita sei. Saka takuti musi wa 24 mota sei modzoka, asi tadokumbira pamodzoka apa musauye mune maemotions maona. Because makataura kuti titi nyaya ngaiende, tinongoti ngaiende, toona kuti muchicha unozowina maona hapana. Because wakadaita zviro zvatinotorabvawo izvozvo maona. Sekutaura wakaita mambonye yakana yabva uno Mudare atitarisira kuti ungana kana kunongedzera mumwe munhu ngative tinogara magarira tati kune vasambobvaze ngakuchaudzwa kana kuti ndingaze ngakutukana nheru, tikangozvinzwa chete tinouya tichipedzerana kuno kwomusoro kuti ende tichitaura ipapo kana takunyora LC4 tinongonyora kuti nyaya takaitoma Mudare, kutoma watakaita Mudare munhu anonzi Masawi ndiye aigara pambapo anga ari madhunduru 6. Saka akatengesera munhu imba yake nemadhunduru ese zvezvatinge taakunyora. Saka kuti ende yamotaura natina munhu andovenga indoda kuti justice iwo wakado kuti justice ayo unozowana ndii. Kana watoda kudaro tongo kunyora LC4 tokupa uenda nalo monodi monotaura sabu wo anu futa ukono mpedza nemingwa ichara so uko akutaurwe tatopera nguva yakakuti masa chenda unotaura nana sekuru wako kana wachita wadzosera minda yavo pamunozoya musi wa 26 totarisira kuti mune makuya mako, musi wa 24 mako kufambidzana mune zvakanaka, pamwe 24 inozosara yosvika matase magadzirisana. Saka chatinongokurudzira ene kunofamba murugare muchitaurana mune zvakanaka, musavengane, musaita sei ivhiri rakaendesa vanhu vakawanda tozviziva, rakarwirwa rakaita sei. Isu toziva kuti ivhu makatanga kurwira kudaika panonetsa, tingati munyatsonotaurana mune zvakaita sei zvakanaka. Kana zvatauro aka ndana sekuru wako ndana mai vako, pane pauchazodo rubatsiro kubva kunana sekuru wako nana mai vako. Saka tinokumbira kuti mutaudzane mune zvakaita sei. Pamunozoya musi wa 24 toda kuuya mane gudhu mhinduro kuna mambo kuti atawirirana zvakati zvakati, muchionesana nana sekuru nechi kunga tozoonana musi wa 24 ndopa changuva chacho.